Haleluya. Tinofara kwazo. Toita rufaro Mungu. Takanga tichine zvitema zvino zvakasukwa neropa raJesu. Toita rufaro mumwoyo. Tava the angels of Africa. Tava njozi dzeAfrica. Nokuti kana munhu aina Jesu mumwoyo ingirozi. Tembere yaMwari munhu iyeye. Inotava tembere yani nyika dzose dzambirira Paulo kuti apedzise basa reevhangeri yaMwari. Vhangeri yaMwari. Haleluya. Tofarai vateedzi. Jesu akamboenda zvino wakadii? Wakadzoka kuti apinze kudenga isu tose. Glory yaOsana. Haleluya. Haleluya. Hakuna kufuwa imba yaMwari. Vanhu vaMwari vava imba yaMwari. Vogarwa nomweya waMwari mumwoyo yavo. Miviri yavo yove temberi yaMwari. Haleluya. Inoda kumisa imba yaMwari. Amen. Patitodzokera rinyi? Inonzi heaven on earth. Jesu wamuka kudenga akazve munhu kuvanhu muAfrica. Yasikwa paSouth-Africa. Pashoko rakati recreation of Africa. Nyorera vana vari kumayunivhesiti kuti vanozokubatira mubasa rokusikwa kwenyika yeSouth-Africa iyi. Zvino hazvisi kuita here? Zvinomofara vana vabobo vangu. Hakuna kushuwa muimba yaMwari. Muri imba yaMwari. Zvino hakuna kushuwa muimba yaMwari. Muno rufaro mazuva ose. Ndokuisa Mwari. Zvino kungachingoni dzachoti Jesu Kristu norudo rwaMwari Baba nokuwadzana kwaMweya Mutsvene zvive zvingagare nese zvino kudzamarare kwekusingaperi. Mwari ngave nemi.